tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichimba kuti muri kufamba nesu senguva dzose pazvidzidzo zverhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Tinoramba tichikukurudzirai, hatineti kukurudzirai kuti musadarikwa nezvidzidzo izvozvo kana muchinge mazvigamuchira. Chokutanga, unofanira kubva wachidzidza wachiverenga iwe pachako. Mushure mazvo wobva wachitumirawo kune vamwe. Usadya wega chawawana, idya nehama. Usadya wega, ipa vamwe, tumira vamwe. Musazeza kutumira vamwe. Vamwe vanoti ndikatumira ava vanozogumbuka. Ngavagumbuke. Tumira, uye usavagumbukira vasati vagumbuka. Safunga kuti vachagumbuka ivo vasati vagumbuka. Havasati vakuudza kuti havazvidi. Tumira, uye chero vakambokuudza kuti havazvidi, chakanaka chinongopiwa. Hauregi kupa vanhu zvakanaka nokuti vazvigumbukira. Ramba uchingoita zvakanaka, ramba uchingovapa. Vatumire. Chero vakati vachauya kuzokurova, vatumire. Ndokushushirwa ruponesero kwacho ikoko. Tumira shoko raMwari, vatumire. Ngapasawana unozotaura achiti ina handina kuponeswa nokuti hapana wakandiudzawo nezvaJesu. Mumwe nomumwe ndokuti munhu agogona kutongwa zvakanaka, kunzi aiwazva unogochema-chema sei, handiti shoko racho ndo raitumiwa kwauri pese apa here. Haleluya. Saka usaneta, ipa vamwe ngavawane shoko iroro. Uye usanetseka kuti havaridi kana kuti chii. Usanetseka naizvozvo. Mweya Mutsvene ndo shoko ravanoshandisa kuponesa vanhu. Kana risati ravapo, Mweya Mutsvene vanenge vasina chokushandisa kutaura nevanhu ava. Mweya Mutsvene vanoshandisa shoko raMwari kutaura nevanhu. Saka paunenge uchivatumira shoko raMwari, uri kuvapa mukana wokuti uri kupa Mweya Mutsvene mukana wokuti vagone kutaura nevanhu ivavo, dzingava hama dzako. Kuda wanga uchisinamata pese apa uchiti, nhai Mwari, tauraiwo namai vangu vavo nechiedza, tauraiwo nababa vangu, tauraiwo nemukoma wangu nemunin'ina wangu nehama dzangu. Kuda wanga uchinamata uchidaro, munamato iwoyo unozongoshanda chete kana uchinge wazotumira vanhu ava shoko raMwari, nokuti shoko raMwari iri ndo rinozoshandiswa naMwari, ndo rinozoshandiswa naMweya Mutsvene kutaura kuvanhu ava. Rimwe zuva achangomuka agotanga kungofunga kuti achinzwa mukati make kuti kuda chimboverenga riya shoko raunongoshaya hanya naro riya chimboriverenga. Kuda anorwara agopinda muchipatara agotanga kushayiwa chokubata arimo, agotanga kufunga kuti kuda rega ndimboverenga zvandinongositumirwa izvi, ozozvitora otanga kuzviverenga, otozoshamisika kuti ko inga zvakanaka wani. Tine vanhu vakasitumira marhapsody wayaya vakaita makore vachingoaisa parutivi, ndokuzoti mushure mamakore iwayo ndokuzongoti regai ndiverenge. Kana kuti mwana wakangononga rimwe rawo ndokutanga kuverenga, ndokumhanya naro kuna baba kana kuna mai akati, nai mai, ibhuku reiko iri rinotaura zvinoshamisa kudai. Ipapo kuda ndopa wakazotanga kuchitarisisa kuti ibhuku rechi, rega titomboritare, handautomboriverengawo inini, riri kuti kudii rafarigwa nomwana wangu kudai. Achiverenga kudaro, Mweya Mutsvene ndopa unotanga kutaura. Haleluya. Uye kana Mweya Mutsvene vachinge vataura nomunhu kudaro, anotoponeswa chete. Anenge ane uchapupu hwake oga hweshoko raMwari. Haleluya. Izvi zvakakosha kuti tiite, nokuti mugore rino takataurirwa kunzi igore iro vatsvene vachaita mabasa makuru vachipararira kwose kwose. Igore ratiri kuita mabasa makuru,
tichipararira kwose kwose. Ndoda kuverengerai ndima iri muna Johani 15 ndima 13. Kwai hamusi imi makandisarudza ndini, ndikakugadzai kuti mugone kubereka zvibereko, uye kuti zvibereko zvacho zvigare. Haleluya. Mona, Jesu ndo vanga vari kutaura ipapo. Kwanza hamusimi makandisarudza, ndini ndakakusarudzai, ndikakugadzai kuti mugone kubereka zvibereko. Kureva kuti takaiswa pano kuti tibereke zvibereko, takaiswa pano kuti tiite mabasa makuru. Zvibereko zvacho zvibereko zvei? Ndo zvibereko zvatiri kutaura izvozvo, zvokuponeswa kwemweya yavanhu. Ndo basa ratakagarira pano. Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti zvinhu zvokuchechi ndo zvavanozoita kana vapedza zvimwe zvose zvavanofunga kuti zvakakosha. Havaoni sokuti zvinhu zvokuchechi zvakakosha, vanongoona sokuti zvinhu zvokuchechi hazvina basa. Kuda mumwe angada kukakavara achiti nhema inini zvokuchechi ndinozvikoshesa. Aiwa, nyaya haisi yokungoti unozvikoshesa. Unozvikoshesa kudarika zvimwe zvinhu zvose here? Ndo mubvunzo mukuru iwoyo. Unozvikoshesa kudarika zvimwe zvinhu zvose here? Kana kukanzi kune munhu ari kudeya kusanganwa naye pakati, asi riri zuva raunofanira kunge uri kuenda kuchechi, chaunozoita pazviviri izvi chii? Kana mai vako kana baba vako kana sekuru vako kana imwe hama yako kana imwe shamwari yako ikakushanyira kumba waakubuda kuenda kuchechi, unozongoenda here kuchechi kana kuti ucharamba uri mumba? Izvozvo ndozvototitaridza kuti chakakosha chii. Kana kuchechi kukanzi kunodiwa $10, nzara ikakutuma kuti ushandise $10 iwayo, $10 anozoguma aenda kupi apa? Anoenda kuchechi here kana anoenda kunotenga zvokudya? Ndozvinototaridza kuti chakakosha chii. Kuna vamwe vanhu vanopokana vachinetseka zvikuru nenyaya yemupiro muchechi, vachifunga kuti kuda vari kurwira voruzhinji, chiti masangano vaparidzi vanotorera vanhu mari, vanodai. Wotoona sokutoti une chikonzero chakakosha chokurwira, watoita somunhu ari kutorwira nyika. Haleluya. Hauna zvauri kutaura kana uchitaura saizvozvo. Ukaona usingadi kupa muchechi, inyaya yokuti chechi haina kungokukoshera chete. Uri kungotaura wega kuti haukoshesi chechi, uri kupupura wega. Ukaona uchingogunun'una kuti mipiro yakazodai, uri kutopupura wega kuti chechi haina kukosha. Musi wauchazosangana naMwari hauna pokuvanda. Mwari anongoti aiwazve, iwewe chechi hauikoshesi, woda kutiza woda kudii, kuti aiwazve, deno waikoshesa waizombochema here kuti tinoisirei mari kwairi? Nokuti vanhu vanoisa mari muzvinhu zvakawanda. Chinhu chinoi mari ndo chinhu chisingafaniri kutombochemwa navanhu zvachose. Chinhu chinoi mupiro ndo chinhu chisingafaniri kutombochemwa navanhu zvachose. Nokuti munhu akagara apa, tisati tatombounza chechi, akagara apa, anorasa mari. Kunoenda mari yake kwakawanda. Hapana munhu anogara nemari muhomwe. Mari inotongobuda. Haleluya. Munhu anotongobudisa mari, ndo zvinongoitwa izvozvo. Vamwe dzimwe nguva mumwe unogona kutoirasa mari iya, asi haachema achiti ndabirwa ndadii, unogona kutoirasa. Vamwe vanotoisa mari muzvinhu zvisina basa. Vanhu ivavo vanenge vachichema vachiti masangano avako mazuva ano akubira vanhu mari. Iyeye munhu iyeye unomona achienda kuchifeve kunoisa mari ikoko. Iyeye munhu iyeye achitaura kudaro, anotori nechimwe, ari kutoita mapoto nomumwe mukadzi, iye ane mhuri yake. Munhu iyeye achitobhadharira mukadzi wamapoto pokugara, iye ari kumba kwake. Asi unoshamba muromo achiti machechi ari kubira vanhu mari. Haleluya. Ari kutokanda mari kumwe kusina nomusoro wese. Ari kuhigwa mari akatarira. Ari kutenga zvinhu zvisina basa.
anopinda anosvika pamusika otenga zvinhu zvisina basa, zvaasinei nazvo, zvisina zvazvinomubetsera. Ari kutotenga doro raakanzi nachiremba usamwa, munhu iyeye ari kutotenga fodya achisvuta yaakanzi nachiremba, kana kuti anoziva kuti inokanganisa utano. Ari kutotenga zvekudya zvaanoziva kuti hazvina kunakira utano hwake, asi anotoibudisa mari iyo yakawanda achitozvirova dundundu kuti inini ndinorya zvinodhura, ndinotenga zvinodhura. Haleluya. Asi wozoti kunoisa madhora 10 kuchechi yanyaya, kuisa madhora 100 ramadhora kuchechi yanyaya, churu chamadhora kuchechi my way. Haleluya. Zvinongotaridza kuti hausiku uri kungovenga chechi. Zvimwe zvikonzero uri kungotaura, asi nyaya hombe ndeyekuti uri kungovenga chechi. Haleluya. Haleluya. Saka izvo zvinotaridza kukoshesa kwaunoita paunopa. Kwai kunoenda mari yako ndo kuno mwoyo wako, ndozvinotaurwa neBhaibheri. Jesu mibvunzo yese inonetsana navanhu Jesu vakaidavira kare. Kwai pane pfuma yako ndo pane mwoyo wako. Saka rega hako kupa mari kuchechi, haumanikidzwi. Asi kana ukasapa mari kuchechi, taakutoziva, Mwari vakutoziva pano mwoyo wako, watoreva wega pano mwoyo wako. Saka nichiisa mari kuchechi, hazvina basa kuti inozoenda kupi, asi nichiisa kuchechi ndiri kutaridza pano mwoyo wangu. Saka ndinoisa mari kuchechi kwete nokuti ndinoda kuti inovaka chakati nekuita chakati nokugadza. Haisiyo nyaya huru yandoisira mari kuchechi, haisiyo. Nyaya huru yandoisira mari kuchechi ndeyokuti ndinoda kutaridza pano mwoyo wangu. Ndoda kuti Mwari vazive pano mwoyo wangu. Ndoda kuti mweya yetsvina izive pane mwoyo wangu. Ndoda kuti Satani azive pane mwoyo wangu. Ndoda kuti vanhu vazive pane mwoyo wangu. Haleluya. Kana Mwari vakaziva kuti mwoyo wangu uri paimba yavo, ndichawana maropafadzo pachokwadi. Kana mweya yetsvina ikaziva pane mwoyo wangu, haizouyi ichiita dambe kumba kwangu, haizouyi ichiita dambe mumhuri yangu. Kana vanhu vakaziva pane mwoyo wangu, vachanzwisisa kuti votaura neni vachiti kudii, vachanzwisisa kuti vohidzana neni vachiti kudii. Haleluya. Saka ndo chikuru ichocho, ndiri kutaridza pane mwoyo wangu. Zvinewo kana ukati wauya kuchechi, waisa dhora, wabuda watenga chimwe chinhu chisina maturo chechuru chamadhora, wataridzawo chi pano mwoyo wako. Kana mweya yetsvina ikazotanga kukukanganisa, usazochema. Mwari vakazokutivo rimwe zuva handikuzivi, usazochema, nokuti wakataridza chi pane mwoyo wako. Haleluya. Saka kwanzi ndini ndakakusarudzai ndikakugadzai kuti mubereke zvibereko, uye kuti zvibereko zvenyu zvigare. Ndo zvatakagarira pano. Takagarira pano panyika kuti vanhu vaponeswe, tifambise ruponeso panyika. Takagarira pano kushumira Mwari, kubereka zvibereko, kubatsira kuti vanhu vaponeswe, kubatsira kuti vanhu vazive shoko roruponeso. Saka tinokoshesa shoko roruponeso kudarika zvimwe zvinhu zvose. Uye kukoshesa kwatinoita shoko roruponeso kunotoonekwa nyangwe mumari dzedu. Haleluya. Kunotoonekwa mumatauriro edu, kunoonekwa muupenyu hwedu hwose. Ngati nyengetere tichitenda Mwari. Haleluya. Nyengetera uchizvipira kuti iwe uchamira nesangano ravatsvene, iwe uchamira neshoko roruponeso, iwe uchashumira Mwari noupenyu hwako. Ngatinyengeterei. O baliza granda listrakia brogina male prodigasa magilia male granda sicaria grosta listraka borendo libra soti banki aslari boji granta la straka Bulgaria
lepote mazilia branchia, lepote mazilia bratoma granzia, male cropidaze gronza, la traca boji grande, listracia brolida gade gronzia. Oh, haleluya, haleluya, maseko dilia straka mojento. Baba, tinokutendai nokuda kweshoko renyu. Tinokutendai nokuti ndimi makatiisa pano panyika, mukatitaridza zvakakosha zvatinofanira kumanya nazvo, zvatinofanira kuraramira, zvatinofanira kurwira, zvatinofanira kumira nazvo muzita raJesu. Shoko renyu ndo rakakosha, shoko renyu roroponeso ndo rakakosha. Baba, tinoraramira shoko iroro nezita raJesu. Nokudaro tinoita mabasa makuru mugore rino muzita ramambo Jesu. Tinobereka zvibereko, uye zvibereko zvedu zvinogara nokusingaperi. Baba, tinokutendai tokunamatai muzita raJesu. Nichengeterera mumwe nomumwe wandiri kunamata naye panguva ino, pazuva ranhasi. Nditaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita ramambo Jesu Kristu. Anobudirira pane zvaanoita, anobudirira mabasa ake ose okushumirai muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai, ndinokurumbidzai, ndopambiri kwamuri Baba. Haleluya, amen, haleluya. Hatisati tapedza, ndoda kuti timbowana nguva yekurumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Kana usina kuponeswa, toda kuzonamata newe mushure maizvozvo, chikubatsira kuti ugamuchire Jesu tozopedza. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei, amen. Mandalebo sakarabashika rererebo zokarabashika randikebo zotatarabashika riakaba santarekebo shika libasakabashika mandarabasoto. Hakuna mumwe semi makatendeka tendeka, hakuna
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.